anzi bamwe wakaenda kumashops aenda kumwa hwawa. Wasvika wachimwa hwawa anzi wakamwa nemwana inzi pamupangwa so ndiye akachimudzi iwe uchiti uchigara kumusango uzwa kuti mukadzi wako aita zvemabefitiri pane murume wari kudanana naye ati kana mukadzi wangu angadaro. Saka uyu akabva akangokecha mawedzi aya ari mumaindi nemumwoyo. Kwasvika kwachibvunza mukadzi akati aina hapana zvandinoita, hapana zvandiri kuziva futi. Saka angogara angori munhu akangokecha zvazvatarwa nemunhu uya. Ndosaka akazosvika kuzobvunza kuti munani mumba munhu, which means angatanga kunzwa mashoko kupi kubhawa. Mumba macho mamusina munhu. Mamusina munhu, angori iye nemwana wake. Saka pakasvika panapa wavhanukira mbuya gogo. Gogo bva wamuka gogo wachiti wakanaka ere. Mwana achingoti mama wangu kani, mwana haana kutaura. Vachimutsa mama wangu inini, wamutsa mama wangu. Anzi wakanaka ere haana kutaura, anzi ngatibire kumhiri. Unogara mbuya wenyu. Waenda kumhiri kuya wasvike wabatidzirwa uya kusvika kubata mwana, kuona mwana makumbo angori mudenga akachonjomara akadaiswa achidawedza kuti munhu yanga achirwisa. But akazokurwa simba wachibata kwanzwa munhu akatotonora kare. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita pano paKunashe TV semazuva ese tinokunzira nyaya dzinenge dzichiitika mumatunhu akatikomberedza, nyaya dzinotafekta sevanhu zvisina tsvete, zvisina corruption, tichibudisa chokwadi chinenge chisangana nehama dzedu dzakatikomberedza dzatinogara naro. Pamuparisa ndizvi? Bhuku raSanyanga. Yes, kubhuku raSanyanga. Ndavinga nyaya yemunhukadzi kana kuti mudzimai ainzi Pauline Sanyanga. Saka nhasi ndina sister yaPauline Sanyanga, weropa rake nemwana wake. Pauline uyu akasangana nechinhu chisina kunaka pasi pezuva. Pauline akagurirwa upenyu hwake pakati nemurume wake, zvisina izvo zvinototyisa. Saka ndavhizita nyaya zvoita ndivhizite murume wake akabva atiza as we believe nanhasi asati awanikwa. But Pauline akasvika pakurasikirwa neupenyu. Saka toda kuti tinzwe kuti chii chakaitika kuti munhu anenge achizviraramira, achizvishandira, aine mhuri yake, aine vana vake, azosvika pakurasikirwa neupenyu nenzira yakadai, especially from a person waanenge achiti ndibreadwinner, ndibaba vemhuri, ndibaba vevana, achirasikirwa neupenyu mumaoko ake. Makadini nyanzva dzenyu? Tipo makadini? Handiti kandi kutaura nanisora nhasi. naLizzy Sanyanga, sisi waPauline Sanyanga. Alright, na sisi Lizzy. Chibva mazvintroduce iwo unonzani? Alright. Alright, ndanzwa muchiti tiri mubhuku raSanyanga. Ibhuku renyu ndimi vana Sanyanga wacho. Chokwadi. Ndimi munotitonga here kuno? Ndizvozvo chaizvo. Handiti? Alright, ndichada kuti mumbotibatsira timboita kana urirano mbijana. Ndozoti inyaya inorwadza asi yakakosha kuti zvichida mhuri yeZimbabwe tosvika pakubatsirana tose tichiwana solution. Sister yenyu inonzi Pauline anga ari munhu akaita sei? Anga ari munhu akanyarara zvisingaiti asi aitowo akadenwawo. Aitowo hasha semunhu kana adenwa unongozwa kuti munhu kana akadenwa anoita hasha ari gedzi. Kana mukatotidenwa. Ndizvozvo chaizvo. Ndozva zvakaita Pauline, munhu aizvishandira. Murume wake pane paitomboita makore asingagari nemukadzi, achitombogara kuMozambique, asi aishingira kuchengeta mhuri yake. Anga ane vana 3, vakomana 2 nemusikana 1. Mwana wacho anonzi pana Wayne Gawaneni, Innocent Gawaneni naAlia Gawaneni. Alright. Muchikura iwe munhu akaita sei muchikura?
zvosiyareyo sita munazoziyana chaizvo. Tichikura eho taibvira kutamba tese anga akasununguka. Zvoti kana vanhu vazhinji vakadzidza nawo kuchikoro pavakanzwa kuti ashaika, vakanzwa kurwadziwa zvikurusa, vakabatikana zvakanyanyisa. Even kana vanhu vemunharaunda vaigara nawo kunzvimbo yavaigara kuKipi 8 vakabatikana zvikurusa, zvakavarwadza kusvika pakuti zvazvinomira mushe. Aiva munhu wevanhu. Angari munhu wevanhu. Chii chaaitawo mabasa emaoko? Unotoziva kuti kuno kana kuti kuVhale kuno vakawanda vanoita zvekurima. Iye aiitawo chii? Iye aiita zvekurima. Angatombori project yaiita nezvayo yekurima mabhanana nekutengesa zvinhu zvakaita kunzimbe, dzimwe nguva chihodha kana kuti zvakaita semuriwo kana hembe kuMozambique. Achitengesa achiriritira vanhu vake. Murume wake wacho anga asingashandi, anga achingotiwo pano neapo, asi basa ranga akanyanya kutsvina ranga riri welding. Saka ranga risinganyanyi kuti anyanye kuwana basa zvakanyanya. Saka abva azomboenda kuMozambique. Saka paakaenda kuMozambique vatomboita almost 9 months ariko. Ataingoshingirira uchingeta wana achivabhadhira maschool fees, even kana chikafu zvese, everything, kana zvekupfeka ndiaingoita. Vazoenda kumazoe akagara almost 1 year ariko, but aingoshingirira. Saka upenyu hwairarama munin'ina wangu aitanga senge munhu yaurarama upenyu hweshirikadzi, kunga munhu asina murume, aingoshingirira achingotsungira muna muno matambudziko. Alright, wakasangana rini nemurume wavo kuti vazotanga kugara vese? 2009, 2009. Okay. Vanga vato vese. Saka vanga vato nevana vavo vatatu. Vakangoto 2009 ndo pakaita first born, umwe wacho 2012. Then umwe wacho mudiki 2017. Alright. Wari 3. Okay. Toda kuti tisvike musi, kuda kuti munditsanangurire chakaitika musi wakazosvika pakurasikirwa neupenyu, nemanzwiro enyu nemaonero enyu, muchinatsonditaurira indito chii chakaitika musi iwoyo, vakasangana nini, vakamuka vachidiki, zvamunongoziva? Inini zvandinoziva ndichizonzwa yanhoroondo. Pauline amwene wake, amai vemurume wacho, vanga vakawana basa kuEastern Highlands. Saka ndovailoja pamira kutsime, vatoenda kuchera mvura pamusoro pedzimba dziri patsime apo. Saka ndovakachiti kune mwana wavo, sinzi ndaona basa, ndanichikumba kuti muite maduties ekuti mundichengetewo midziyo yangu, sinzi ini ndakuenda kubasa. Saka moita maduties kuti nhasi mimi baba wenyu mombuya morara nemwana kunoku, morara kumba kwenyu kuKipi 8. Vangowirirana namama wacho vanzi alright. Saka murume ndiye akavatanga vasara nemba yamama wacho, varara nemwana mudiki. Mangwana acho Pauline ndo pakabva azochuya nemwana wake mombe. Akatosvikira pamba pedu panapa. Asvikira pamba pedu panapa varoti mbuya foni yangu haina light. Saka yapera moto, mungakwanisa kundipo foni yenyu here kuti ndilaite mumba mandiri kupinda. Mbuya ndo pakamupa foni yake. Vatombotandara nevamwe vaenda kumba kwake. Asvika kumba kwake, vangosvika vatopinda vawata. Sanzi usiku watowata, ando pakanzwa dhokunopa. Hanzi anoka kudaro murume. Vachibvunza kuti ndiani? Ati ndini baba wenyu, vhura dhoo. Saka with the moment pada kuti aende kuvhura dhoo, murume vatovhura hwindo, vajambani pahwindo. Ajambani pahwindo, ati kwakanaka ere? Hanzi kwakanaka. Unani muno? Mukadzi akati hapana wandinayo. Hanzi uda kundinyepera. Une munhu wanga utori naye muno. Ndo pakatanga kurohwa munin'ina wangu uya. Saka mwana vazvinzwa kuti chii, mama ari kurohwa. Mwana vachidivha achisvika vachitanga uchitora mugura webadza. Wachitanga uchirohwa dhedhi wacho. Umurohwa kuti regedzai mama. Airohwa mwana anga akura sei? Mwana wacho anga ari grade 5. Vachitanga uchirohwa mama dhedhi wacho kuti asiye mama, une murukwadza mama. Saka pakatoona kuti mwana ari kurwa, vambotora mapoto kuda kuryisa dhedhi wacho. Mwana ndo pakatoona kuti dhedhi panapa zvauchitoita mama hazvichaiti. Ndo pakabva akinura dhoo vamhanya. Aivarohwa nemaoko. Ndo pakabva azochimhanya kuna vamwe mbuya vedu anonzi mbuya Manjoro.
kwachisvika gogweni. Saka asati asvika pana gogo, infect asati asvika pamusana kunga almost nga 3 meters kuti asvike pamba pana gogo, ndopakanzwa voice zvichinzi wanhu we ndofoyo here munyika muno hamuna wanhu here. Voice vhangonyarara. Saka mwana vachimhanya pana gogo, vasvika gogo ndasvika ndasiya mama nadhedhi vari kurovana, but handisiziva kuti kwakamira musheba chai because ndanzwa mama ari kuti ndofoyo here munyika muno mune wanhu here. Saka handisiziva kuti pasara kuchitika zvakaita sei. Saka gogo ndopakabva vachuti ngatimhanye, vachisvika vachimhanya. Saka wakangoti vachisvika padhoo vakaona musina munhu, but vanga vachinzwa kunga senge clock vachiya kuti ka nyamba ranga ritori ropa riri kutobuda. Saka ivo manje vanga vasina light, vati chiregai chimhanye pane mwana watete wedu isususu. Vachienda vachisvika vachimutaura regai chitori light. Kwachitora light kwachisvika kwachivheneka. Ndapakavheneka kwachimubata kudai suwanza munhu hapasina munhu atonhora, munhu ashaika. Saka ndopakabva vachitoti mwana pakanzwa kuti mama wako ashaika, mwana bvatotanga kutochema. Avo vachivanyararidza kuti nyarara tisvike kunoku. Saka pakasvika pana pakavhanukira mbuya gogo vamuka gogo vachiti kwakanaka here. Mwana achingoti mama wangu kani, mwana haana kutaura. Vachimutsa mama wangu, inini vamutsa mama wangu, hanzi kwakanaka here, haana kutaura. Hanzi ngatibire kumbirwa, unogara mbuya wenyu. Waenda kumbiri kuya wasvike wabatidzirwe. Mbuya kusvika kubata mwana, kuona mwana makumbo angori mudenga akachonjomara akadaiso achidawedza kuti munhu yanga achirwisa, but akazokurwa simba. Wachibata kwanzwa munhu akatotonhora kare. Then wasikana wanga vari panapa ndopakabva vachinzi chienda ikupi kumanext door muchidi muchitauriwa, vachitaurira manext doors. Then wamwe mumanext door vachiti pane vanhu vechirume here vaende kupolisi. Vanhu vechirume vadaidzwa vanga vakomana 4-5 vatoenda kupolisi, vasvika varipota kupolisi. Polisi vazofya patoedza, vauya kwaedza kwasvika musikana angorimo, but ropa ranga richingobuda. Saka kubuda kwaranga richingoita hanzi varipwa mugumbezi. Saka ropa rakatobva pamba paakaurayirwa kudzika kusvika parodi patatinina paya ringori ropa rega mumwe zvairopa. Saka ndakazochiti ndachibvoko ndaigarawo ndamunhu akachiti regai chidini ndichiende kuchona paakaurayirwa. Ndakasvika mumba makasinga rinonzi ropa, maakaurayirwa macho. Ropa rakazara pamusoro pesaga rechibage raingone haiti diki anga akaisa musoro pasaga rechibage. Saka ropa raingoenda muchibage. Rimwe ropa racho richiyerera musitting room mune mechairs, kapeti yese yanga iri ropa rega zvisingashandi chinhu. Munhu vaendeswa kumuchari, madetails vatorwa, mwana vatorwa mastatement nemapurisa, mwana vataura sezvazviri. Wanzi it's okay. Kwachinzi paita kunga almost munhu vazochengetwa, munhu achengetwa paita kunga almost 1 month. Vana gogo vakauya vakatorwa nemapurisa naye mwana watete wedu, hanzi tipei mastatement zvaibhozi munhu makatanga kudaidzwa nemwana, vangotaura sezvazviri. Hanzi alright it's okay. Wachinzi tanichizokumbira foto kuti tiseso tingakwanisa kumuona here. Mapurisa vakaita mainvestigation, vakatsvaga vakazongodaidzira kana makatodaidzira kuti anenge akwanisa kumuona ari free kuya kotudza kuti munhu yatamuona, but vakashaya munhu. Vaita mainvestigation kudzira kwese kuna akatiyo kutsvaga kwese vakashaya munhu. Vachipa wekumozambique, masoja ekumozambique kutsvaga munhu haana kumuona. Pese vadzosera foto yake papolisi. Mapurisa akati isi munhu ndashaya kwatodzikisa madhoketsi ake, anasi madhoketsi ake anenge atori mumba. Munhu akashayikwa. Atori pana madhoketsi ake. Madhoketsi handizivi kuti achiri manditi. Birth rake nechitupa, death certificate, asi mafotokopi hapana nditi. Vaida kuiswa madonations. Anga akakwadzwa nechii chaka? Mapurisa akada kuti aedze kutsvaga chakaita kuti ropa rizosara, kuti chii kuti azosvike pakuzomuuraya, but vakashaya nekuti pane kati panapa neapa ndopapa pane kati. Sanga ni makati 3 kuti panapa gotsi nepahuma neapa
ndopapa makati 3. Saka vabva vatsvaga kuti chii chakamuti azosvike pakuzomuti paite kakutemeka kusvitiro parizorasikira rakawanda nekufa kwaakaita. Chakashayikwa kuti chii chakamutema chacho. Mwana akaona izvi ari sei? Ndiwo handiri chumashi. Mwana iyeye akatora nguva zvekuti musi wakashayika mama wacho, mwana takada kumuedza kumumanikidza kuti adye chikafu, but mwana akatadza kudya chikafu. Aingogara akabata shaya akadai so. Chikubvunza kuti weini chii? Hanzi hapana mama. Tikati chii mwanangu? Hanzi hapana. Zvinoita kunoti aiwa mwana ari kubatikana. Pakazochingetwa mama wacho pakaenda kuHarare naye munina wangu inini. Hanzi aiti aenda kotamba kana kuti mbudzi zvazvo zvaigara uchitungisa. Hanzi aiti wamwe ari mugiraundi wakutamba bhora. Hanzi aingoti akapinda akatamba bhora. Hanzi pane nguva yabva atostika pakutamba katomira. Hanzi zvokupedzisira tobuda mugiraundi kugara pasi. Wotoona mwana futi adai so. Memori yayo kudini? Dzakutanga kudzoka futi. Zvakadini zvakwana mai ari kuitwa zviroramba zvichidzoka mumaindi memwana. Saka mwana akaita kutoita ungasinge kakukanganisika like Fungo. Saka handisiya hangu kana kwazokwanisa kuzomuendesa mumakanzilasi akanzilewa mwana. Handizosiya hangu ipapo handisiya ndiri kunyika. Saka izvo sofa mwana wake first born ye ari form 1. Alright. Mami naweyo munhu akaita sei? Muchiti muchivazi? Bamunini anga ari munhu ari violent. Ane hasha. Munhu aingoda zvinoizi pese pese. Aimwa doro? Doro ainwa. Aitonwa doro. Saka munhu anga angori violent. Saka munoti relationship yavo nemunira wenyu yakaita sei? Yanga yakaita. Yanga isiri stable. Ukaona munhu paanosvika pakuenda kuMozambique achita 9 months, uchanzozwa kuti wasiya wana kuZimbabwe. Wanayo semunhu wemurume nekuchingwa kuti vari kurarama sei. Mwana wangu inini anga ari mudikisa, anga ari under 30 years. Uchifunga kuti alright, munini wangu ane 28 years, ari kurarama sei newana 3, but aitadza kuzvifunga. Watonoti common sense musoro hamuna. Dzakatobuda. Watonoti apapa tone problem. Ndanzwa muchiti ndibamunini handiti. Vakasvika pamba vachitanga kuti munani. Zvine pane zvavaimbofungidzira. Because ivo pavakabva kuMazowe vaenda kuchikorokosa. Hanzi vakasvika wanga ari gweja. Pekutanga aita zvewedding. Vazonzi nemurume wasi wangu pane kwandaona kwamungakwanisa kuti batsiro basa here kumaini. Then vachimutora. Then vachitanga kushanda wese. Saka iye manje pakachibva kumaini ko asvika vanzwa umwe mukomana wekwa Mupangwa. Hanzi bamuni wakaenda kumashops vaenda kumwa hwawa. Vasvika wachimwa hwawa, hanzi vakamwa nemwe mukomana yenzi wekwa Mupangwa so. Ndiye akachimuti iwe uchiti uchigara kumusango uzwa kuti mukadzi wako aita zvemaboyfriend here. Pane murume wari kudanana naye. Ati kana mukadzi wangu angadaro. Saka uyu akabva akangokecha mawedzi aya. Ari mumind nemumwoyo. Kwasvika kwachibvunza mukadzi akati aina hapana zvandinoita, hapana zvandiri kuziva futi. Saka angogara angori munhu akangokecha zvazvatarwa nemunhu uya. Ndosaka akazosvika kuzobvunza kuti munani mumba muno. Muchiminza angatanga kunzwa mashoko kupi kubawu. Mumba macho mamusina munhu. Mamusina munhu. Angori iye nemwana wake. Saka hapana here maincidents avaita kana kuti kumborohwa, kungozowirirana, kumbotupa? Aitomborohwa zvokuti akatombotemwa nezvidhina. Mama gogo akatomboti naiwe chaurushingira ushingirei? Ushingira marriage kunzi mainhingi. Wanga wadiwa hako wadzoka kumba. Misha mingani newana wakadzoka pamba. Kwa hiyo chazoita chishamiso. But akati ina handikwanisi kudzoka kumba. Inini ndichafira wanangu, ndichafira stand yewanangu, ndiye ndichafira. Handingakwanisi kuti ndidzoke kumbaba. Pakuzosvikira pakuzodai.
akaramba. But mama nambuya wangu atidzoka ako kumba kudini uchengete wana wako uri panzvimbo imwe chete. But akati kana ndinotsungirira ndiripo ndofa ndiripo pamarriage zosvika zvizodai. Saka mared flags aitovepo. Anga aripo mared flags anga atoripo. Asi ini ndoziva kuti imimi sezvo aive munin'ina wenyu mune zvimwe zvinhu zvamaitawo. Hapana here paaizomboya achimbokudze achiti mukoma marriage yangu zvinenge zvakunyanya, aingoratidza kushingirira? Inini I still remember paakandifonera ndiri panapa achiti sisi ndiri kuuya kubva kuMozambique. Saka ndandichikumbira kuti muye munditambire kwaHonde uko. Ndikati alright sega ndidini ndega ndiuye ndidi ndikutambire. But akanditaura akati sisi ndasvika baba wenyu wane mukadzi Mozambique, mukadzi yakasvitakura. But chandakwanisa kuita ndakwanisa kutora welding machine nehembe dzake ndamusiya hembe chete dzandiri tsvaipai pamwiri. But mukadzi wacho ndasiya ndadini ndamurowa. Ndikati saka iwe uda kuti zvizoite sei? Hanzi ini ndinoda kuti adini adzoke kune kuZimbabwe. Ndangoti alright. Ndatoona kutoti bamunini wangu andiba kunyipa madhirezi aimada, madhirezi aimada. Saka panonetsa. Saka wanga watone mukadzi kuMozambique? Wanga watone mukadzi kuMozambique, but ndakazonga kuti vakazosiya nawo. Mukadzi wacho akazotorwa nevabereki wake, but akazoita miscarriage mukadzi. Vadzokawo kuno kubva wachitanga zvandaita uku kuchiita ubhinya hwake akunoku. Iye bamunini yakuchiitira ubhinya kune munin'ina wangu ini kusvikira pakuchimuuraya.